Mira pamberi pedera mambo mtasa. Mira pamberi pedera mambo mtasa. Isso deve chokwadi. Deve chokwadi. Ndiye bachaba panemo. Ndiye bachaba panemo. Marari mbatsiro. Marari mbatsiro. Mambo mtasa. Sitara mgonzi seimo mugai. Yetu mfano iyaye mumusha kutumetsa. Tine urwere tine kusarora. Nyaya yedu yakatangira pana tete. Tete aiuya kutinetsa mumusha medu isu tiri wana. Isusu wabereki wakashaya. Tasara na baba mwedu. Saka nyaya yakatanga 2020. Tete waiuya mumusha wachiti ndikuda bondo. Tikati nyaya mukutaura tete yakanaka. Asi kwatiri isusu taita wana baba vari kukugadzi. Saka madima aenda kugadzi kwazi ndikuya kwamuri mimi. Ndimeona baba wacho mutori padhuze. Saka takazogara pasi nevamwe tikati tete zvawaramba wachinetsa. Toita sei? Sisu taita wana regai tiende kuna baba tigare pasina baba. Yanga 2023 takasimuka tikaenda kuHarare ndokwakuina baba tikaenda kumba. Kwakagara pasi navo tikataura nyaya yatete. Baba wakati zvakanaka. Regai tizosangane natete kumusha since holiday yasvika. Saka December akasvika tikadzika kumusha tikasangana natete. Wakadaidzwa wakataura tete wakati nyaya yekushuwa yanga iri pakuda bondo. Wakati pari zvinhu zvaraiti. Tikati no tete mimi nyaya dzekutaura because baba wandiwo wariko sisu toita wana. Mimi muri kuuya kutinetsa kuno. Saka imimi kana muri kuti zvaraiti mangwana musazosvike futi kwatiri. Kana maita dambudziko nange straight kuna mukoma wenyu. Isusu tozopirwa nyaya nababa. Tete wakati zviri raiti nyaya dzese dzaraiti. Tikati so iya tete yapera kwasara ihanza dzedu ari kurwara. Saka baba todii nedambudziko riri mumusha. Baba wakati saka mama funga kuti toita sei? Tikati ngatimbofambe semhuri. Tizwe kuti tete zviri kudii. Saka baba wakabvuma. Shuwa takaenda kune mubatsiri. Tasvika kune mubatsiri takabatsirwa. Tikanzi baba wari kusha wakamirira mhuri ndewapi? Tikati wariko. Baba akadaira kuti ndiri pano. Zvikanzi baba zvamauya panapa imini newana avo. Dambudziko riri kunetsa hamusi kurizivo here? Kwanzi ndosaka tauya pamuri kuti mutibatsire. Kwanzi baba zvakakosha maningi kuti mukasunungura wana vari panapa zvinokubatsira iwo mangwana kana ukauya neshuga kana soti hamufareri kwazvinofadza saka sunungurai wana nemubatsiri. Baba wakati tazvizwa mubatsiri asi chikumbiriso changu chandiri kukukumbirai tiri kukumbira kuti mutinamatire tifambe zvakanaka kudzokera kumabasa edu kwatinogara bozi isu hatigari muno kumusha tinogara kuHarare kumabasa. Satinamatire bozi zvatataura panapa zvinhu zvacho zvazvizwa kwazviri kuHarare. Saka tinamatire tifambe zvakanaka. Saka mubatsiri akati inini nyaya yenyu mimi kuti ndikutaurire panapa kupedza nguva. Zokurira futi. Mubatsiri akati baba zvinhu zviri kunetsa wana avo wazokusvika kuti muuye pano hamusi kuziva here? Baba wakati ndosaka tauya kubatsirwa. Kwai baba sunungurai wana. Baba wakati ndazvizwa asi nyaya iripo takukumbira kune mubatsiri kuti mutibatsire kuti tione kufamba zvakanaka. Ndewa zvinhu zvacho zviri kutozwa kuti tauya pano. Saka mubatsiri akati inini handisi kukwanisa kuti ndikutaurire zvakawanda asi inini ndoda kuti mundisimudze pano mundipe date tiende kune mwana kuHarare asi kuzwa mushe hanza dzenyu. Ndikasvika ndikainamatira inoita zvakanaka. Ichataura zvaichataura ndizvo zvamuchafanira kutevedza. Baba wakati ndazvizwa chitinamatire tidini tifambe zvakanaka. Saka takabuda ipapo semhuri nababa tikadzokera kudzimba ndobva tadzokera kumabasa muHarare. Saka takazotora nguva yekudzokera kumba kwababa tikati baba mubatsiri ngachiuye. Zvikanzi ngaauye shuwa. Saka takamupa madheti mubatsiri. Mubatsiri akakundikana kuuya. Akati mimi musatange kundimanikidza kana kundipa zuva renyu mimi ramuri kuti uya. Because pane munamatango yandinoita kuti nditange ndasvika. Ndikasauya ndikangouya chiurire handidzoke zvakanaka. Saka takagara vatazosvika pakuzofonerwa nemubatsiri kuti inini ndakundikana. Vatadzosera mashoko kuna baba kuti baba mubatsiri akundikana. Saka totsvaga umwe anouya kwazi handisi kuda umwe munhu ndikuda iyeye mubatsiri watakaendera. Saka takawatamira semhuri tikati todii. Saka takagara ndobva tazoti hapasina tiri kufamba baba. Mushe tidzokere kumba kwababa. Tigare futi pasi tinzwe kuti zviri kudii. Saka ndopatakazoenda kuna baba. Baba akazosvika pakuti taura kuti hatichadi kukuonai panapa because mimi makutondifosa. Saka pamba pangu hatichadi kukuonai.
Saka takabva tamira ukazi imimi maita wana ini ndikuda mukoma wenyu mukuru ndiwa ndinokwanisa kuronga naye nyaya dzemumusha imimi muzoziviswa kuzi zvataronga ndezvizvi. Saka takati regai tiwape nguva. Takawapa nguva shuwa asi hapana chakafamba. Kuzodzamara takunetsana newe kuti mukoma kuti imimi mukoma ndimakachuzwa nababa kuti tinge tichironga zvinhu. Saka maapapi mukoma akati ini hasati ndazwa kuti kune zviri kufamba saka ndichazozwa kuti zvakadii. Saka wakazosangana mukoma nababa waenda ukaitawo nhamo yehama yedu vatazonzwa kuti pane patazoenda kubatsirwa. Tikati mazoenda kubatsirwa muri mega sei isusu makati muchazotidzoserawo feedback kuti tifambe tese. Zvikanzi ndo zvatotika but hatina zvatadini zvatabatsirwa zvatanyatsobata. Saka takabva tangogara ndopakuzorangana tiri tega tikati sezvo tanzi kumba uko hamusasasvikeba ndi baba vakomani ngatimbotsvagawo pekuti tibatsirikane tiudzwe kuti zviri kufamba sei. Saka takazoenda kumazowe kuGlendale ndopatakazowana mubatsiri akatiudza akati zvamauya panapa Razaro ndiani. Tikati ndibaba. Tikanzi zvakanaka. Saka inini kuti ndikutaurire zvakawanda kutopedza nguva ndikuda kuti mutsvage $200 mupinde pagirazi muone zviri kukunetsai nezviri kukutambudzai newakavhiringwa munyaya dzemumusha menyu mini. Saka takaita sekudaro vatatsvaga mari vatadzoka pagirazi tikaona zvese zvatakaratidzwa tikaona. Saka zvakatinetsa kuti tidzokere kuna baba kuti baba kwatiri kuenda kukurungodzi kurudiwa baba isusu tapiwa PI musasasvike kumba kwangu. Saka isusu apa tati tinofamba namukoma. Saka tabva ipapo pagirazi takataurirwa mari yatakataurwa kuti tisimudze mubatsiri auye kumusha medu. Saka mari takakundikana kuti tiitsvage. Ndobva tatora futi nguva takagara tiringonetsekana urwere hwungoya mumusha wakadzi wakarora wacho hawasi kugarisanawo zvakanaka. Saka patafunga futi rimwe zano tikati ngatitsvage mumwe mubatsiri atibatsire. Takanomwe mubatsiri kumhondoo ndobva tidaidza kukanzi uyai kuno upinde matare. Takaenda shuwa tikafamba zvakanaka tikabatsirwa tikadzokera namukoma wedu tatinaka. Tadzokera kukanzi kumba uko kune zviriko zvatoda kuti tibvise imimi mukoma imimi wemhuri. Saka nditenderei ndiuye asi chinhu ichi chiri kutoda ropa. Saka ndikasikire ndiuye ndibvise chinhu ichocho. Takaita sekudaro takatsvaga mari yatakatsvaga tikamudeedza akauya shuwa kukabviswa chikwambo chakabviswa kumba kwamukoma wedu. Ndobva tagara mubatsiri abvazoti wakomana maita varume chaivo bozi wari wamwe waimutsa noise panyaya dzakadai so idzi. Zvinhu izvi shingai musasamire musasadzokere shure. Zvinhu izvi ndakubvisa chinhu chiri kuda chatinoda kukanganisira mwana bozi paidzi panoderwa ropa remwana biki. Saka pane zvimwe zvinhu zvasara chindipai 1.5 yekuti ndive kunopedza bvisa basa rasara iri. Saka takagara pasi semhuri kuna baba hatinozombobvira tadzoka tatangoita sefamily semumba medu. Saka zvadaro takazogara pasi tabvisa mari iyoyo kune mubatsiri akati tabva tazowirirana kuti mari hatisina baba rezvinhu izvi sezvo tambobvisirwa izvi. Saka zvakadiwa komana tiise musoro pamwe tonoti tozvifambisa sei tosvika sei kuna baba. Saka ndopatakazotadza kuti tiyanane zvakanaka semhuri yedu isusu pachinhu chatabviswa takubvunza mukoma kuti chinhu ichi zvafamba sei kuti chinhu ichi chiuye chikazi mubatsiri ati ndakaisirwa. Saka inini hapana chandinoziva. Tikati sezvo tiri muno muHarare munomu hatina zvinhu zvatokwanisa kuti tiite. Tikada kuti tifambise nyaya idzi tinopedzisira takumaoko emapurisa. Isusu takakurira kumusha tine kwatinoziva kwatinoendesa nyaya. Saka ndopatakazoya muno mudare ramambo Mutasa tikati regai tive tibatsirwe sezvo kwatiri kuenda kwacho kurudiwa baba hasi kukwanisa kubatikira kuti tinge tikuisa musoro pavo. Saka ndo nyaya yatinonzwa muno mudare ramambo Mutasa kuti tibatsirikane tiri pamwe semhuri. Saka kuonana kwatatoitoko tiri kutotenda mambo kuti maita basa matisanganisa bozi kuonana kwacho kuri kutonetsa. Ukaita nhamo vanhu havasi kukwanisa kuzotomirana kuti wamhoresane zvakanaka vari kutizana. Saka kutobatanidzwa kwamatotiita uku. Ndatenda. Tete angari panyaya iyi haana kuuya. Wari kurwara wese hapana. Tete nemuzukuru havapo. Baba varipo. Right. Mambo. Kuti asimuvanga zviri kupedza kwavo isu chatongoda kuti kana
izvo zvifambe zvinoita kuti mubatsire vana nezvamunoziva mugadzire kuti vana vagare zvakanaka ndo zviri important zvekuti ndingakuagiwa kana kuita kuramba zvibatsiri chinhu wozi nyangwe mukaramba munongosvika vakomana kwakugarirai kumba saka hapana zvakaita kuti hamuda kubatsirwa kuti kumba kudzokeke kugarike ndo zviri important saka ndazwaona kuti nenyaya yekuti makambowirirana vamazokonana ndingati takawirirana here sekutaura kwaita kuti tisangana kuharare nemunhu iyeye haana kuzouya fusho asina kuuya awa vaiuya wati so violent zvekuti waitoda zvekutorwisa kazhinji wanyanya kuda kurwisa mukoma wauyo ndiye wakari agenesi naye maningi ndiye wanyanya kuuya wakanangana naye kuda kurwisana naye munhu iye haana kuzouya tipei nhamba dzemunhu uya tipe mukoma saiye munhu mukuru akondekta nemunhu iye ozokubatai nekuti wamwenyu ari kwamutari tokubatai kuti chiuya tisangane kumba wangouya hapana kana appointment hawana kubatana nemunhu uya ari kupi munhu uya ati ndiri kuuya ati ndiri munzira kusvika wazoti hachagoni kuuya wava munzira uchidzoka kudzimba dzavo yava violence yega yega iyi nyaya yekuti baba chinyanya kunetsa mhuri chii hapana chiri kunetsa ndizvinokuwanikwa mumafamili zviri kwenyu hazvisi kwangu inini nditaurire zviri kwenyu ndokutaurirewo zviri kwangu kwangu inini mwana wangu musikana she's now over 40 asati aroorwa its my own problem yangu ndega nemhuri yangu inini ndiri kufamba haasi kuroorwa musikana handisi kuziva kuti chii handisi kuziva kuti chii ndezvemunhu ndakafamba naye mumaboso maprofita akawanda ndikatumirwa wakawanda wamwe zvikangoramba mirai bama mati ngezvemumhuri zvekuti asaroorwa handingaziva ndezviri kungonesa mwana amungangoti azi ngezvemhuri munoisa asakaroorwa ngezvemhuri munhu asakaroorwa taungoti nezvemhuri hazvisi kubuda kamwe asi tikuenda kubatsirwa macho hazvisi kubuda kana wakomana wacho wasomuda koma izvo handingazivi because chinoitika kuti munhu adii chii zvakawanda sinoti musikana adiwe nevanhu zvakawanda umwe anodirwa kudaka kunaka umwe anodirwa chimiro chake umwe anodiwa tsika dzake umwe anodirwa mukoma wake chete umwe anodirwa hanzvadzi yake umwe anodirwa baba wake chete kuti ndimozo ndakaroora mwana wapuresident izvozvo asi pakurambwa mai umwe anorambiwa chii kushata umwe anorambiwa chii urafu umwe anorambiwa mai wake unotaurisa umwe unorambiwa baba wake ibhiya azvo saka pane zvese zvatataura izvi wenyu uri papi hapana paningagoni ari pakati because handisi kubuda chandisina kudaka baba ndechekuti imi pamuti kusaroorwa kumwana imi ndezvemusha mukangoti chete ndezvemumusha it means pane zvamunoziva hapana zvandinoziva saka musei muri ndezvemumusha asi kuroorwa zvemwana ndiri kufamba naye mandiri kufamba naye mumaproaamaikwanisa kutaura chete pamune zvekuti mwana haana kuti mwana wangu asati aroorwa zvatopera asi matinge zvemumusha makamboenda here nevana kwamakamboenda ndichida kubatsirwa tiri tese hapana kwatakamboenda kwamakati vari kuharara unotozvizwa zvatataura vanhu vatina matirei izvo handizivi toka zvinosunga kuti umwe angaripo ndea kwatakaenda kunhiri kunonzi kueastern highlands uko kunonzi
kumabhenji kuno mudhara ndisikauke ndiye ataisi mudhara iwozouya kuharare ndiye asina wozouya iye mudhara iyi asizvo ndo pamuruzivi makati azi tina matirei aichazivi zvinhu zvakaitika kwaone nguva kuti zvakaitika madenguva akuti ndiye kuti ndakataura kuti tina maziretende kuti ndikuti saka makangano ndakazvinzwa makangano here bambo ndikati ukanganwa ndomboimbi ichizvinzwa saka nyaya baba iri kundoti wana wakushukurudzika wari kumusha mune maproblems ekuti vakomana havasi kugara nevakadzi vasikana havasi kuroorwa wana rupenga vakawanda zvekuti saka the reason why wana wanga kuti baba ngatifana kwakuri kushamira kugadzisa zvinhu izvo saka nyaya inenge irunetsa pandekuti munenge makambotanga zvakanaka chakaitika menoti chii chakaitika muva matanga kuvhiringa because kana makambotanga muchiti ngatifambise mhuri chakazokonzera kuti mutange kuda kufamba one chii nyaya iripo ndeyekuti iwo patakaenda waitarisira kuti pane chanzwa maererano nezvangu inei handiti mazvinhu zvino patakazoenda hapana chawakamudzwa anything to do neniba zvadaro tikatora kuti munhu ngaauye kuharare kune musikana iye wangu asiri kunzwa zvakanaka tione tiri pamwe chete nomunhu endi asina kuzouya zvekuti ndakadzingwa pamba nditaure nyaya iyo handiri ukapa munhu kiya ivamba unopa court order unopa order wakasevwa neorder yekuti handiri kuona pamba pamwe zvakaitika ndezvekuti wakasvika ndiri kugeza mota chida kubuda kuenda kuhospital ndazviri kuma4 kwaivhurwa 4 to 6 kuhospital ikoko saka ndikati wakomana nyaya dzenyu dzamuri kuinga panapa ndoziva kuti munenge muri kuuya muri violent vachimirira mukoma wanga uya vari vadiko ega mukoma pasinawo zvikanzi waita noizi ari kupei ndikati aiwa kumanidza muri kuita inini pamba hapana aripo inini ndiri kubuda kuenda kuhospital kunoona umwe wangu saka please handisida kusiya munhu mumba budai munosara muri panze handini mazvinhu ndobva ndawasara uri panze vachipenga kumirira mukoma uyu ari kupi tira kumuona ndobva ndaenda inini kuenda kuhospital ndikazodzoka musikana wangu uyu ane dambudziko rataurwa irori adzoka kubva kuchechi kwaanoenda tikanzi akomana wangu ari pano ndasvika kuti pano wati tiri kudzoka ndikati ahorai ndobva wazodzoka wazoonana namukoma wangu iri noise yega iri bata wabata yega kusvika sei waningina wari kukana namukoma handisi kuziva kuti mukoma pane zvounazvo ndinyaya yangu wainayo wasiya kuti mimi zvenyu zvekuzwa zviya hamuna zvaamuna mukoma aya pane zvounazvo garai pasinda mukoma ndiye kunetsana nawapwere hakunetsane vari kunetsa asi nyaya uya kunetsana ndiwe mukuru enda kutaura namudhara ndimashinga mugai hanzi mutaurai nani namudhara mutaure nyaya saka pese pada kutwa kuti pafambu zvinonzi ngatiende amai ina handirambi ndinoenda but vane fosi imwe vanozoita manje yekuti zvinhu hazvisi kufamba nenzira yavakuda iwo vada kufosa iwo nzira yavo iwo nzira yavo tokufosa ndeipi kuti vanoenda vane muroyi wavo kudhara kwavanenge vachienda saka vanenge vaida kutonongedza kuti iwewe ofisi zvinofanira kunge zvichitiita kuti ngatifambe tese tofamba tese tonzwa kuti tiri kunzi kudii zotaurwa munhu wese aripo achizinzwa kuti zviri kunzi kudai kana ndinhingi kana ndinhingi saka wakaenda kuseri wanonzwa zvavari kunzwa wouya woti iwewe ndiwe imi munoherekwa mukufamba imi mega nababa pasina wangu ini nhangu hapana pandakambofamba zekuti tinga nyaya yekutaura ndofunga madhezi aya nyaya yateterisi yaya yekuti makati ngatiende kune mudhara uya kuna mai vaya inyaya tete yekudhara iyoye tete wakutaurwa vaya utanga kuda bondo vaya
ndobva mufanira kuti timbouya timbonzwawo apa tinzoti nyaya yacho ndechi kwete nyaya yemumhuri yekutaura zvimwe zvinhu yakazi ndei nyaya hapana chakabatika chatakambonzwa izvo makabvura kundosiya mari mahara hakuna mari yakabhatarwa unobva musina izvomazvo angati postori wakangoenda ukango hapana nyaya yatakabata amini pamwe pane ndakanganwa amene akazi ine nyaya yatete yebunhu nyaya yatete dzachi dzakareba mati hatidi kurebesa ndinge tete uyu vakakarorwa mapostori ndiye anga mukadzi wekutanga pakazoita wechipiri yeyuyu akashaya akasiya mwana musikana akasara akarerwa nani natete wedu avo kusvika aroorwe zvinenge ndopa zviri kunangana ipapapo kuti ndinhingi vari kutorwisa ava vari kuda bondo vanenge vanonzi ani mukadzi mudiki wamukwambo ava ndo zvinenge nekuti ndiye ane mwana akachengetwa natete wedu iri mubvunzo wangu wanga uri kuti tete chaibva auya kumba chisapuresha kuti ndoda bondo zvazvamboita sei ndo mweya wacho uri kubva kwavani haangangouyika kuaoda bondo pasina chaitika chakamboitika kuti azotanga kutsvaga bondo chiindosaka maona ndikuzichita dai tete wenyika anga aripo aitipindurawo zvakuda kuti tizive kuti sei ari kunyanya kuda bondo chanyanya kuitika nenyaya yebondo chii makazi umupa here bondo hatina kumba saka muri kuti mimi kusamuka kwamakaita bondo ndo kwakukonzera kuti vana vasaroorwe ndo zvauri kudhirima iwo ndo zvauri kufunga semi baba muri kuiona se kuti kutizve tete haana kupiwa bondwe handizvo imimi newakomanawo zvavari kutaura imimi sababa makaiona sei tete wenyu uruda bondwe tete zvakaitika ndezvekuti hatingi 2 years ago vanhu vanoenda 2 years ago takasangana panhamo namukwambo tikati mukwambo zvanaka tiri pano tese uya pano tinzwe vana sekuru kwakabva mai watonzirwa wanga varipo wese uya mukwambo tigare pasi tinzwe nyaya yako iri kunetsa mukadzi wako kuti uruda chii uruda bondo akauya mukwambo akagara tikati mukwambo taura tinzwe nyaya iri kutaurwa nebondwe nemukadzi wako uri kuiziva tikanze tiri kuiziva tiri pamwe chete nemukadzi wangu ndiri kuda bondo tikati bondo racho rinobva kuna ani rechii riri kumirirei daidza mukadzi wako auye pano tiri pano tese tibva taipedza nyaya yacho akaenda mukwambo kuenda kusvika nanhasi haana kuzombouya pana nanhasi handitimbomazera matoene wana varoorwa nekuroora asi iri nechataura anokumbira bondwe ndiani izvo zvitotinetsawo kana nesu because anokumbira bondwe ndiani machiwana zvino apa nditete saka kuti zvitotinetsawo hatizivi hai zvatomboiziva kana nesu kuti tingatswere dhorode hatikana hatitombozivi kuti tingaitangirwo pavatiri wadiki diki kwairikumbirwa bondo mazuva ano hakusisina bondo wangasonawo kukumbira ichii mazuva ano hakusisina because chandinozwisisa kuti nyaya yedu yekuti ibondwe rekuda kugara kuti tete anga akagara zvakanaka here kana kuti ibondwe rekuda kukavha something tinofunga kuti mukwambo uyu pane zvaanoziva atlist pane mukadzi wake akafa number 2 kana kuti tete wenyu nemurume wane chekuita nekufa kwamainini something like that ndo zvataifunga zvinazvo anyway unegara pasi kudai iwe chamazura gara iwe pasi iwe panyaya ichitaura mamudei mambo kauya kuti mutibatsireiwo nekutipa mubatsiri vanotibatsira sezvo baba vatoripo ivava
matangobatsirwawo tichemesa kozi kumashure kupande pandayamboti CMP chana tete wakatombomwa mushonga tete iwawawo ndikasvika ndini pamba ipapo shuwa watomwa mushonga anzi weDBA ukawabatsira wakaita right before izvozvozvo tabva ipapo after ipapo tabva ipapo hauna kutaura kuti reason yekumwa DB yanga iri yebondo iro ndopatakazogara pasi tikati aiwa munhu uyu tete uyu ari kuramba ari kutinetsa kwatiri iwewo nehanzvadzi yako achiri mupenyu enda kumba kwake unotaura izvozvo basi handisi kudaba mwana wehanzvadzi yangu haanopenga handimudi banduda wenyu mimi wakomana emimi mune wasikana chizoera kuti nyaya iyi inyasobuda pachena haibudi pachena tete asii saka nanhasi noti kuti tokupai mubatsiri tete pasina hatitazvitetaita kuti nyaya yenyu ibude pachena igadzise ibuda tete apa musikana rudi ari kurwara apa baba apa imimi mese apa yobva yabuda because munokwanisa kushandisa kuti musikana ari kurwara pamwe ndokuchabudira nyaya dzenyu dzese kuti chiri kurwarisa musikana chii saka kana tete aine chekuita nenyaya idzi ndipo zvinobuda kana arigara kana pakati penyu vakomana because mazuva ano vanhu vachatemberi for the love of money munhu akungoita zvese zvese handizvo munokwanisa kushandisika pakati penyu paine ari kubatwa imiwa ndiifu ano unokwanisa kutobatwa apa wakashaisha maoko ake asi wakanyarara maakushandisa eji manje kuti kana wandochembera hako hamuroi which is not right. Isu tuli sungati ende pane chii pane dambudziko because ndimi mataura kuti muzoite zvese zvamuita izvi nyaya yakatangira pana tete kuti izosvikayo kukwese kuzoti makutoingana imimi chakuti muzotoingana namukoma wenyu inyaya yani yatete muri kuedza kuda kutsvaka kuti tete nyaya yake iyi irumba kwake asi muri kuona izvi tete urumba kwake utohema zaizvozvi fried egg izvozvi so utomwa tii but imi muri papi muri pana and on top of that tete kana ari kuuya hauyi ega anoenda murume wake because mudhiriri rikaitika beneficiary murume wake saka munomusiya sei kunze kwekezhi unoda kuti hawo tete murume wacho wese tiri kuwana iri kana yadaro tokubaitii tokubabatsiri pano because ndikuona kuti mese umwe naumwe uri kuenda kwake mudhara namukoma wakabatanawo oda kaona kamudhara kawo kasina izvo kakaburitsa handiti mudhara ari egawo anombopotawo akadai iwewe newamwe wako momboenda kumhondoro handiti mapedza momboenda watasva muri kupotawo akadai kuenda saka nyaya yenyuka haibudi mukaita zvamuri kuita haidii haibudi itai kuti mese munge muri chii muripo saka I think izvozvi izva ndichallenge ita kuti takupinda muna November so hatina matareka muna November is from Friday ato November saka handitona mataro saka tiita kuti tadare first week of December mambo tokumbirawo tanzwa kuti mangwana kune koti nemusi wechipiri saka zvikwanisike kuti tikwane pano pamazuva maviri aya remangwana nerechipiri zvare tagadzirisa but ndiri kuti inini mazuva acho mairiwa tete nemurume mumwe wabata wari padhuze pahonde padhuze dhuze wari pahonde saka chitaurai nevakomana vamateka vanokutaurai vatuduzi saka pane pandakambotisembicha takazototi timhanye tizopinde munyaya dzakadai soidzi mainini anova mukadzi wababa ndiye mhai akati akandiapoinda inini natete vanzi iwe zvauri kuita zvako sikupengaba natete zvauri kuti ndoda bondo fambai nababa wenyu achiri mupenyu akadzimara afa uyo hamuzogoni kuzvigadzirisa bazviro izvi ndimhai mbunyu akataura mashoko iyaya
Vatati mhaiyo isusu tirare pano. Saka mhainga uyo. Mhai akati wakumana zvamauya panapa imi musasadzokera kudzimba dzekugara. Rarai panapa mumukira nababa uyu mupinde mekupinda ari mupowo baba uyu. Tikataiwa tauya nemotikari todzokera tangosvika kudzimba tisina kudingwa tisina kuoneka wakadziba. Saka patakadzokera kumba makusenoti tipinde mwauri pakiti asvika mabado ndochechi. Chakakosha izvizvi kupedza nyaya yafambira mukadzi unonga andoriyo. Unosvika bota rinenge rakaiswa muhoma rinenge rindoripo. Saka kuti mosiya nyaya yakuyo kudzoka Harare nekuti hatina kusuma wamai. Atakangogara tiri wamai ngawazive kuti muri muhondo. ichokwadi. Iwo kuti wazofara nevana vavo munenge mapedza hondo iyi. They must know that. Saka imi muchiita sei chikiriki munoenda panze motaurira muona kuti vanokwanisa kuita sei so that they accommodate you mangwana. I'm still working kuti ndonoti sorry one thing vanzi vari kwahondi vongu vari kwahondi asi tete awa kwavari kwacho kunonzi kupfuura sagambe kuenda mino kwavari kwekuenda kwatangwe nawo kuti hakuna kana network kana chii vanogona kuita dambudziko rekuti vanogona kukatika mbira imda kuchabvanga kupfuura mino kukwidza kukwanoenda mino kunonzi kuisanani kuziva here kunonzi kuipoti vanenge kwamagadzira something like that magadzira apo varikuti mangwanira kuti umwe wabata nekuuya mangwani imimi yekuti achasvika kundiani achauye sei izvo wapwerewa ndivo vachaziva kuti tete uri kuuya sei. handiri zvataura baba wakwati ungokuziva kuna tete mungomutora ipapa pamutotaura pamwatoripo pamurarako tingoti in case uri pamurara mungogona kumutora ungotoreka zvakanaka-naka. chironga inyaya yenyu zvataura changamiri omutora padhuza orai kunotoreka panopada pane samoni uya padhuza zita Chris Mugai. Ndachida kutaura kuti pakuti kumutora unokwanisa kuramba apoda pane samoni yekuti akasika pamunoenda panakleta obva kunyorera samoni rekutoti uri kudiwa kumuronga nemurudo wacho muri bveboni namai handi saka motaura nakreki panza zvakapira sei next